Bure Zimbabwe zvina kumira zvakanaka kune imwe accident zvekare yaitika pana pa ii veduwe. So pana pa chikuitika nyoti hanzi Nissan Hardboard yarova Toyota Aqua tuma Aqua tukupona zvifaya tete. So apa chikuitika njeko naiso. Nissan Hardboard irikunze nge chitest kwa makanika anga chinigiri na chita test drive yake. Pakunoita test drive pepe. Iya kia mendo na makani kwa nukai driver si kuti ano zia kukazira mota aku nga so unangu mrodi futi aliku zionye nzo driver mota ere alisunye nzo chichine chitika so makanika anakunya so nigiri na shoka naka ndupa vanuru wana ni aku anuvae buruka ishino mara mtrench ndo situation ya itika iku shinesh mu ista imo munu matingori ma accident acho aliku itika anaku asku pera zvakanaka please ma road room vanhu tarisai wonesesa iwozo kuti une right of way pa Easter panapo wotombozvimira practice caution uchitoona kuti uyu munhu ari kupenga zvokuzoti une right of way iweka unogona kufira mahara uri right umurunye zvinzidza zvandikutaura unongosvika kana uchidhumwa uri right ukatoona kuti pana ari kukata ari kumhanya mhanya dzikama isa ma brake zvokuzoramba uchienda ukaona kuti uyu head on apinda head on kudinga tsika ma breaker zvina kana zvo zvanombobva kana zvokulonzi anondoona ari kuti derera ndiri right of way ndozvimwe zvinhu zvikukwadzisa unokwanda panguwe ine yatiri so kutarisa uno kuparara kwaita akwa icho kwadi chokwadi.